Ndangati munhu ndakaurwa ndiri mwana mudiki. Zveshe kungoti woti unenge uchishungurudzwa usina baba kana amai. Saka tawanikwa nemurume takagarisana mukugarisana mwese mwana ndakanga ndiri mwana mudiki murume akanga asinganipe kodzero dzangu. Achindiona seromba achiita sei. Mashure kutsa kundairohwa asi mushure mekunge ndakazoshinga zuva rebodzi kuti haana zindura kudzodzera. Panguva yekudzodzera iye zvoshuwa murume ndakamuwina. Murume aiti kana ukati mari handaipiwa mari. Bonde chairo aiti chero nguva yahada handirambidzwa ndoita zvandoda. Senherera ndasina kutaura asi panguva yandakazoshinga kukwanisa kurova baba ndakanga ndakuti kana bonda ndikupi kana pasina mari kuburikidza kuti murume akanga asinganipe mari akanga asingandiverengewo semukadzi wake aitongona semumwe sechimwe chinhu chisina basa. Saka zvinhu zvakandipa kuti ndisvike pakumushungurudza nokuti ndakanga ndisaverenge kana pane vanhu ndisvika chimudhonza kora kuti ndinoda chakati kana pasina hatisiita sei hatisi kuwirirana. Kana izvozvo zvinhu zvakapa kuti ndiite undurano hwakadarikidza vanhu nokuburikidza kuti vanhu vaiona kuti mai ava vari kushungurudza murume ono kuti ndaivo vanhu vamwara ndiri kunyera kana mwana chaiyaisa ngaasisati svika baba aitosvika ini ndakatosvika kuti amai vadii vauya burikidza nokuti ndakambenge ndamboitwawo nyinyi kumashure. Saka ndakanga ndaakudzodzera asi ndisikuri kusaziva kwokuti ndaifanira kuremekedza murume kuti murume ndiye akanditora. Saka mushure mekuzovewa kwesasa ichizondibatsira ipapo mataura zvokuti makaroorwa muri mwana mudiki makanga maroorwa nemakore mangani? 17. Okay, chakakupai kuti muzosvika pakuroorwa nemakore iwayo mungakwanise kutudza? Inyaya yekushungurudzwa kumba nevandaigara navo. Inini ndanga ndiri munhu wekuti nguva yekuti kana kuti nditiwo ndinoenda kunotamba nevamwe kana nguva yekuverenga chaiyo bhuku ndakanga ndisina. Nguva yandinotiwo ndabva kuchikoro tichinyora kana ihomework kana chii ndonguva yandaipiwa basa. Itai zvakati endai kugadheni kwetimba endai modiridza Saturday chaiyo weekend yakayero kuti tinorefresha pfungwa. Ndakanga ndisina nguva yekurefresha pfungwa nguva yekutumba chaibiwa mumba chaingonzi ndini chatadzika chese pamba chaingonzi ndiani ndini. Saka zvinhu zvakatishungurudza ndakati kweniniwo ndakaroorwa ndakatizira ndotouya kuimba pamwe ndikuda ndingati sei ndingarerukirwe neupenyu. Tanzwa muchiti magarira maita pamba maigara nevabereki here kana kuti? Aiwa ndaigara namainini munin'ina waamai ane nemurume wake ndivanhu vandaigara navo. Mushure mekunge vabereki vafa. Alright, takatarisa nyaya yekuti makaroorwa muri mwana mudiki. Murume wenyu akanga ine makore mangani pane enyu? Makanga makasiyana nemakore? 26. Saka matambudziko amaizosangana nawo akanga mataura zvokuti aisakupai mari. Zvipi futi zvinhu zvamaisangana nazvo semunhukadzi? Pabonde apa aingoti chero nguva yaada achindimanikidza. Pane imwe nguva yekuti unogona kuti bedu wendakaneta ndabva kubasa akanga asingatarise izvo zvaitaura kuti unokuya kuita zvebasa pano wotoita zvinhu zvangu. Saka takatarisa nyaya yekuti makanga makumuti pasina mari hapana bonde, hamusi makanga makupfurikidza here kusvika kune mamwe mastages atingatiwo vasikana vai vanozobuda usiku? Ipapo zvizvo ndakanga ndakutopfurikidza nekuti yanga yarevenge. Ndakanga ndakuti ndamuwanawo kumashure kwaindishungurudza ndairohwa zvekuti maitya ofunga musoro mutoriwo nemastichi ekuti ndaitotemwa nezvinhu zvokuwadza. Saka pandakazomuwinawo ndakanga ndakurevenge wokuti aiwa ndanzwawo. Saka vesasa pake ndopa vakazovauyawo naakaromba ndopa wakanditora nekuti vanga vakungonzonzi mukadzi ari papa akatanga kutaura kana zvibhagera anotema kana chivi anditora vakagara neni pasi vakakurukura neni vakandidzidzisa chiremera chemurume kuti murume anofanira kupiwa chiremera chake. Amai mune kodzero dzenyu. Zveshuwa naiyoyo ndakanga ndakuziva kodzero dzangu nekodzero dzemurume. Vakatidzidzisawo kuti munofanira kuita maproject kuti musaunyanye kufungisisa zvakaita sei zvakawanda. Nguva yandinoswera ndiri kugadheni tichitimba magadheni reproject inguva yekuti ndinenge ndatokunda kuti ndakasvika kumba ndikasvika ndakagara murume akaenderera kutaza kuti ndikuda mari yani yake. Apo ndikaswera kugadheni ndikatengesawo kana mabhanduru 2 3 ndinenge ndane yangu mari yandisati sechi nemurume. Kana mwana akati mbari yebhuku ndakakwanisa kumupa asi panguva iyo ndakanga ndisingakwanisi kuita sei kuzviita. Tambonzwa muchitaura nyaya yekuti mimi murume aiti mukasvika murume aripo imi muri maenda kubasa mosvika muchiti ini ndinda baba maiita basa rei mazuva iwayo? Taiendawo kunokorokosa.
zvakaoma sei kunoita chikorokoza uri munhu wechikadzi? Zvinhu zvinorwadza vanhu vaMwari, nekuti tinozongoita nekuda kuti unenge usina chekubatsirika nemhuri, saka unenge wangoti regai ndingoita, nekuti tinogona kupinda pasi munhu waMwari gomba randonyura inini ndochera ndotomborova kamwe kakwatonera kanogona kusvikana pachigutsa ndiri munhu wechikadzi uchiitira kuti mhuri iwanekita sei kurarama. Saka zvinhu zvinorwadza vanhu vaMwari hatimbori kunyeperai, tinotoshuva kuti dai ivo vesasapakise kuya kwavakaita dai vatibatsiriwo vamboti kana tumwe tumaprojekti timbozororo kupindawo pasi pemigodi. Takatarisa nyaya dzemhirishonga dzepabonde dzakawanda zvakadii ikoko kumugodhi kwamunenge muri? Hamuna kumbosangana here nematambudziko akadaro? Aiwa, kumugodhi aiwa hatina, nekuti zvatinoita tinenge tiri madzimai anenge ari kwavo, munochichero kwenyu, varume vanenge vari kwavo vachiti kunosenzawo madzibaba akusvike madzimai, kunosenza madzimai akusvike madzibaba, nokuitira kuti kupfeka kunenge kwakaitwa ikoko kunenge kusina kodzero. Saka iko zvino mukatitaurire kuti imba yenyu yamira sei nababa? Aiwa, iko zvino ndinoti zvanani, nekuti ine handichatarisa kuti vadya mari yavo vaita sei. Ndakungozviitira zvekugadheni, ndakadiridzawo, ndakatengesawo nhasi ndayane $50 mangwana ndayane pondo, ndakubatsirika zvinenge zvisimo pai mumba. Saka ndiyapinda nzwa muchikumbira kuti vesasa dai vakuitirewo mamwe maprojects. Ndiyapi maprojects amungadai imimi kuitira semadzimai? Susu kana makakwanisa zvenyu kutipo, kana kufidha huku, kana kuchengeta mbudzi, kana idzo dzinguruve chaidzo idzi, tinokwanisawo kuti dai vatibatsiriwo tikwanise kuita sei kuita, kana kusona chaiko. Ndeipi mashoko enyu kupesera mungade kupa kumadzimai ari kunze? Ndinoti kumadzimai ari kunze ngatishandei nemaoko edu, tizvibatire mumabasa emaoko kuti ugove mudzimai akarongeka. Ko kune vana vari kumhanyira kuita zvemba vachiri vana vadiki, nekuti mataura mungati makaroorwa muri mwana mudiki mukasangana nematambudziko, ndezvipi zvamungade kuudza kuvana ivavo vari kuroorwa vari vana? Nevana vari kuroorwa vana vadiki ndinoda kukutaurirai kuti mirirai nguva ikwane, nekuti ukamhanya unosvika unosangana nematambudziko ausingakwanisi kumasimudza, anotoda mubatsiri. Saka kana uine anokwanisa kukuchengeta, itombomirira ukure kusvika nguva yakwana yekuti unoenda wakuziva kuti izvi zvinonzwai, izvi zvinonzwai. Tabete Mvuri. Upenyu hwangu ndichitanga kuroorwa ndaishungurudza murume nenyaya yekuti akasandipa zvandiri kuda, kana kuti pamba hapana mari yechigayo kuti handina, hondo yacho yanga isingaperi, nokuti ndaiti nini ndichiroorwa ndaiti nini murume anofanira kuita zvese zvandinoda, nokuti ndiye akati anondiroora, saka anofanira kundichengeta. Saka nekugara kudaro ndakagara ndichingoti kana akaitanga nyaya iyo yekuti handachakati taiwirirana, kusvika pakazouyawo sasa yakutotiudza kuti unenge uchitoabhusa. Ndataura saizvozvo zvikanzi mune mutoabhusa murume wenyu zvamunenge muchita izvozvo, asi kuti zvinhu munodzidza kubatsirana, learn to share, yokuti mimi yamawanawo tsvagaiwo kana kurima gadheni motengesawo muriwo mubatsirana. Saka ndakazodzidza kuti zveshuwa upenyu vana chaivo vanga vasisina kusununguka pamba, nokuda kwokuti vaiona tichingogara tichingopopotedzana, kungodai tapopotedzana. Saka ndakazodzidzawo kuti regai titeka mukando kedu, ndobva tatanga kari ke50 cents nevabi yangu, ndobva taunganidza vamwe vangu tikati ngatitange ke50 cents chipanana mari iye, mumwe achihodha achitengesawo madomasi, mumwe achitenga matemba, mumwe achita sei, kusvika tasimudzira takutoita $1. Tabva hapo ndobva takudzidzisana manje kuti pauya umwe ati ini ndogona kugadzira dishwasha, ndobva tagadzira mumwe nezvizvo takuzvitengesera, takugadzira vaselini tichitengesa. Kusvika zvinezvi mumba muyemwe hamusisina noise. Baba wakabvawo kwawabva washaya, vanosvikondiona ndine $10 yangu. So baba ndaya kuno ndaya nebhegi rangu nedishwasha yangu nenhingiriki nevasalini yangu. Saka ndakasvika izvo ndotosvika wati honewo mari yandaita sei, kana takaomerwa takubatsirana. Sasa yakatidzidzisa zvokuti tisashungurudzane, munhu ega ega azive kodzero yake. Saka pari zvino takuziva kodzero yangu nekodzero yababa nekodzero yevana. Ndeipi dzidziso yamungade kupa kune mamwe madzimai maybe vasati vatoziva chirongwa ichi chakakudzidzisai kuti mugova madzimai akanaka anogona nevarume? Kurudzire yandinopa kune vechidiki nevasati vasangana nesasa iyi, ndinokurudzira kuti
ngaisvikewo munzvimbo mavari vadzidze zvakawanda, vakure mupfungwa, musha wavo usimbe, mhuri yavo ifarire baba naamai. Nokuti vanhu makagara muchipopotedzana pasina kana chekudya, mhuri haisununguki. Kana vana kurespektai chaiko chaiko havanenge vasina. Saka ndinokurudzira madzimai ose adzidze kuzvibatira nemaoko, adzidze kana kusina mukando kwavari, vadzidze kuita mukando, ngavatangewo mari yepasi pasi kusvika vanosumuka zvishoma nezvishoma. Nezivo yavanenge vaudzwa nesasa vanogona kuziva kodzero yavo nekodzero yevana nekodzero yenyangwe nevamanetido chaivo. Tanzwa muchitaura imimi kuti mauya nebhegi rine madishwasha nemavhaselini. Muri kuzvibika mega here kana kuti muri kuhodha? Aiwa, ndiri kubika ndega, ndoenda unotenga nenguruku yacho. Makadzidziswa nani zvekubika madishwasha? Pane mumwe mukadzi akauya achitaura kuti nini kwangu ndinodai, ndobva tamubvunza kuti unozvifambisa sei, ndobva ataura tiri pamukandi pai, ndobva tanyora zvinoshandiswa zvezvi, ndobva ati makauya kuHarare makandifonera ndinokuratidzai, ndobva tazoita takatanga kutuma 1 pakati pegurupu pai, ndobva aenda tamboita zvegurupu zvazosvika pakushiyana kuti munhu akuzviitira ega. Muno munharaunda muno muchiona matambudziko ese munosangana nawo, ndezvipi zvinhu zvamungatarisire kuti dai hurumende yedu kana dai community yaitirwa izvi kuti pasawanike kupararira kwechirwere, matambudziko ekurowana kwemudzimba baba namai, uyezve iwayo matambudziko iwayo, ndezvipi zvamungatarisire kuti dai nyika yedu dai kana dai vatungamiriri wedu vanhu vama-MPs, ma-councillors? Ini ndinoshuviro yekuti dai kana vatungamiriri vedu vawanza mapurojekti kumadzimai, nekuti kazhinji kacho madzimai ndisu tinomerwa. Mishonga inozouya kuburikidza nekushaya takaomerwa mudzimba umu, unenge wakushungurudza nyangwe nemurume chaiye kuti hauzokwanisa kuendawo kunoita vamwe. Wakazonzwa kunzi makorokoza yaruko kwabuda mari, iye asina kuenda, muromo wakutotanga kuti hauna kuenda, dai waendawo dai izvozvi tine mafuta tidya muriwo nemafuta. Saka ndiri kukurudzira kuti mapurojekti yakawanda kana kutipawo zvokuitawo zvimwe semadzimai, ndinovimba kuti tinogara zvakanaka, zvinodzikisa. Zvino zvichiri zvidiki zvedu zvatiri kuita, asi tinokurudzira kuti dai zvavatipamhidzira, vatiwedzera zvakura, tagona kubva tanatsopedza matambudziko anowanika apo neapo, nokuti hatisi tese tinonzwisisa zvipi zvinhu izvozvi. Mumwe anoti ine handikwanise kuenda kugara pane vamwe apo kuwesta nguva yangu, seizvozvo zvanzi uyai, mumwe anototi handiite sei, handiende. Saka takadzidziswa zvakakwana, tichizoudzawo vamwe kwatadzoka kundoona kunge zvinopedza dambudziko. Saka baba vakachigamuchira sei chirongwa ichi mushure mekunge maimbovaitira mishonga? Chirongwa ichi tsoka ndakati ine handikuda kuenda, kwanzi tiri kudiwa uku, kunonzwa kunzi komadii kuenda, maregerere ichi chamurikuda kuita. Kana ndikati ndaida kudiridza, kana kuti ndinoda kuenda kunotora huku dzangu kupi, kwachakuenda kunotora huku nhasi dhetira kunonzwa achiti regai ndiende kunokutorera imimi itai sei, endai nokuti vari kuona zvawandudza mumba medu. Maita basi. Mubvunzo wangu wekupedzisira ndezvekuti munharaunda munomu yeshamba inonziwo ine nhamba yakakurisa kwazvo mukupararira kwechirwere uyezve nekuroorwa kwevana vachiri vadiki. Ndeipi chenjedzo yamungade kupa kune vana vechidiki kuti vasasangane namatambudziko iwayo, kubatsira zvirwere vachiri vadiki uyezve kumhanyira kunopinda mudzimba yemusamai? Chenjedzo yandinayo ini munharaunda ino zvishwa inowanda kuroorwa kwevana vadiki uye nechirwere chepabonde ichochi. Chimwe chinhu chandingati chinonyanya kukonzeresa zvinhu izvozvo, kuno kwakawanda vanonzi makorokoza yaya. Saka vana vari kufurikana nenyaya yekuda kupiwa mari. Handimoona vari palunch wakaenda kutakishop wamwe vanenge vachienda madrinks chichichi, iye pamwe haana. Saka akazoona mujemeni uya ari kuburitsa mari yake akutomuda. Saka ndokurudzira kuti vana vasade kungoda kuda zvinhu stereki. Ngavadzidze kuti kana ndazoshanda, ndakadzidza ndakashanda, ndichazviitira zvinhu zvangu ndinodya mari yangu pandinoda. Saka ndokurudzira kuti vana vadiki ngavade chikoro kwete kuda varume. Kokurudzira yamungape futi kune vabereki vevana ivayo ndekuti kurudzira yandinopa kune vana, ngavadzidze kuti mwana ngaasabuda mumba asina chaakatakura. Nyangwe mhandire chaidzo dzinokangirwa mwana akaita sei akatakura, nyangwe mutakura chaiwo unobikirwa mwana, nokuti chinozokonzera kuti mwana adaro, mwana anenge ane nzara, kumba kwacho pamwe abva asina kudya.
oenda kuchikoro vamwe vari kutenga, saka anozofunga kuti uyu ari kufambidzana nawo regai ndidaro. Saka ndinokurudzira kuti vana amai, mwana achibuda mudzimba, achibuda mumba, onawo kuti wagadzira chimwe chinhu chokupa mwana, nyangwe mahewu, kurunga mahewu mwana ati akura, anongoendawo pake ega onwa mahewu, haazoda chinhu nokuti anenge akaguta. Vanhu vakandibatsira, ndanga ndiri munhu ndururani yekuti murume aitotya kuti vauya apararwe papi pano kana ndakatoenda kubasa, murume unosvikira aripo ndotobvunza kuti kwemiri renyu ramuda kuzoita ndirei, unozopawo kuti munzibaba ndiripi. Asi vese pake vakanditora vakagara neni pasi vakandidzidzisa magarirwo anoitwa nemurume, kumupa ruremekedzo rwake nekumukoshesa, kumatidza kuti uri baba pamusha. Ndofunga vanhu vakandibatsira, iko zvinozvi ndiri munhu ndakunzwisisa. Kana murume wangu anogara achitenda kuti avanhu vesasa paka ndinoda kuvatenda neruposhero rwavakandiitira mukati memba yangu. Nyangwe mhuri dzangu chaidzo dzakundiremekedza. Kana baba vakuremekedza vakuonekwa sababa pamba, asi panguva yandaitonga iyoyo havaionekwa, vana vaitoona seni sababa. Saka ndinongoda kutenda ina iyani.